ndakarwa nembwa. Maswiti. Ndakarova mbwa sembwa madoko sida kufa muda nayo. Makake wachi. Zvinhu zvangu. Chisambate ndiyawo siyadhora akashama. Moti ndakarwadziwa. Mbasaka makarirwa chi? Ndakarirwa zvenyama jangu. Nyama yese? Saka mbuya mutina nyama? Hamuna uno. Fimbi yakaita? Mbuya titarika. Aiwa ndakaniwa. Mbuya wazandese ndichikusekai. Handimboto kuiritite zvekudero mbuya. Ndakakuudzai kuti chini nyaya yefimbi. Fimbi, musachengeta fimbi mbuya. Nezvikendikeke zvariyo. Indau. Ndachibhora chinyekera chimbwa icho. Ndachibhora. Chati yowe na manedo kuti nka. Tikati Guys, ndikuzei pese patinoita ndakaudza kuti mbiyani farira kagochi neniwo zvasangana. Saka aiwa kuti neniwo ndandichengeti fimbi ndakakudza anditi zvakadai. Ndinenge ndaguta. Ndakavaudza mbuya ndikati mbuya musachengeta fimbi. Fimbi ke inogwadza kuti mumwe munhu chirya mangwani. Kunewo kataswa nezuva rakadaiwa kuti dhege. Saka musachengeta fimbi. Mbuya vakati kana ndida kuti kandapedza basa changu chendiro dzangu ndochigara pasi hino mboga dzakarya ende zuro mamakasiya yakawanda yosezve nemasosichi yenzi machi nemasosichi achona kuseka namosa kugara mbuya hazvisekesi saka ndinokutengera here chisochisi chenyu ndingatochinda zvangu magwadziwa asi ndikamanya ndikanotenga chisochisi ichocho tinochigocha tichiita vhidhiyo yedu yekugocha sochisi yacho togocha tichita guys chakuradzai inonzi sochisi saka mashinga here kupedza chipaketi chese chamakavigirwa nakuda chezviwitsi ndinochidya ndoga ava vana vanorya vosvi mofarira zvitofi mene ndikubatsire kusadza ndizvidini zviwitsini zviro ndakavapa zvitatu mofarira matofi ndo akaekera anokuchekai mukamwa anocheka anocheka iwawa zvedovi izvi ndozvonaka zvedovi zvonaka muchaora mazino agara akaora karawo musamura mapedzisa kandodikwe papa naye Jesu Kristu ndomanya muyekera hangu zvendinokuvigira chisochisi amanya hei moyo uti pasi munoya zvechero uya izvozvi nhasi ndokasira nhasi ndakabhuyikana handisi kutomboda zvokuita zvakawanda yoyo here next door kwenyu nhasi kunomuya yebo ini ndawapaya pamati anongoudzana ngoti nhasi wamboziya kwangu nhasi wamboziya moyo wangu ga watofuratira ndikati handii ndikoko tototsvake zvitsva ndosaka ndazenda una vazengi unonoka ndotora mudzimai wavo ane yeye havanonoki vavo ainotouya mvura dai kauya nezita rajesu tatambura isu zvokwadi zuva rechi mangwanenera zuva rechifo richavambura richishaiwa vanouya iva vanotovuya dai vherisa yakashama sure tisingatomborina dambudziko musasengedza vherisa mvura unofa zvokwadi vherisa musatombomutambudze mvura titodini nongotakura mvura yekumwa chete vherisa kana mbuya ndofana mumboenda basikero mbonotasa kuti ndadonhawo makeji mangana ndiri kushanda handisi kushanda here kuno muri kushandisa kuti ndingange ndadonha kana keji kana muna donha we hamuna mbuya mabaya pamoyo pangu kuti ga mofana kundikurudzira mbuya amusei muchiti handina kudonha mbuya munhu uri kushanda handina wani here keji handina munambodonha nekuda kwokuti hamuvhunduki basa hamuri vhunduki kana kuti izvi zvinorema izvi zvinodini evo handitombovhunduki ndikatoona zvandiremana ngati havadi kuzoita zvakadai nai indongoti hameno havona mwari wavo nyange mukatsamwisiwa se ingoti hameno namwari wavo eya zvotodarika hemeni yoyo unopuwa mizo nomunhu satani una makumbo maviri
ingoti eya zvotodarika mwanoziva nguva yazvo. Asi apa pangu pari kupisa apa kuti akupisa nei? Mbuya zvinhu zvakangomira. Zvinhu zvose zvakamira kuti tukwi. Inozvo zvino tatovhundunyura zvouya zvotouya nokuti vanonamatavo havaiti zvamahara zvokunyengedzera Jesu. Mvura ndiyo inotouya. Amen. Inotouya. Hamuna ona zvemagweri zvangu zvandakambonyika kani? Hamuna? Ndichida kutovamba nazvo zvemazvosvo zviya. Ndo zvinoda kuvambisa izvozvo. Ndakati nyange ndikarega. Zviri kure kuti tikurunge zvemazvosvo zvedizvi. Rega ndiwedzere muvambo wokuzovamba nawo. Makanyika nini? Ndakatonyika. Makaita secret? Gogo makaita secret? Munaiba secret nai? Handizvizivini. Ndikati ndovamba nezvimera zvidoko izvi. Mabotawa ndiwane kuzadze bucket. Saka maito nditapa. Ndiyatapa ndiye anozviziva. Chero anatenda ndezvangu ndogana Jesu. Moyo mangu. Indai munovata. Ndovate ini. Evo. Mama chimbotsumwairai muri papa mungodzimbopera. Zvasi ndorasa kuti nyangwe spirit yangu yatomboderera nhasi. Nhasi mufaro washaruka. Usauri kusharuka mbuya. Mbuya motovatera chita video. Apa muvatire apa. Muvata nestress here, muvata nehope. Bani, ihope kufamba kwandaita. Ndanyanya kufambisa. Ndanyanyisa. Ndokata hedu pekusompengo ndikadai koko. Ndobvako ndombodai koko. Ndobvako ndodzokerazve. Zuva richingopisa. Makumbo orwadza nokufamba. Nanya tomboti hangu zvese kana madero kuti mukuvata ndikati ndomboenda here kumbonoona kuti timaidzira zira. Menenyu pafuve apa munoti pafuve apa kwafuve kure kumajuruko kwana misuko kure uko nokuzouya kuno mbobvisa stress. Kana kunoda makagara makazvironga. Mbuya kana pamoyo pachipisa kuti pfu unomboda kubobvisa stress. Ndivatete. Ndivatete maidzira zira mai musikana yamuchukuya. Chete kwazoita kure maida makatenda zvizo kuni kuda kweipedo apa panongoti kuri watosvika ndine ndozongotongoisvoda kuti ngakusiya here nditiri mutsekwende yakadai. Hazvitodi kusiya muri mustress yekudai kushaya mvura. Ino vozodini vanouya ndovadi vanouyepi mbuya kutembidzira mvura yangu vanouyepi hakunoda kuuya vacho vari kutiita mastrategy mbuya. Zvichapedzwa naMwari. Mwari unozvipedza zvose kuti chatakangamwa kudai shuwa. Mwari ndosingambonzerwezve unozvipedza masikati machenda kuti mvura yatinayo nhasi ibhaketi rakacherwa natindo vakaenda nebhara. Saka mombovata inyuzve tichivatire ndotoda kutokurunga guys auta video yekera yekuvamba madirwa edu hino kana munhu wacho unofanira kudzidzisa matutorial uchishama ngai uchivata pakati pevidhiyo. Regani mpotomborya izhara mbuya mune izhara here iwo mbuya imbotaura ipapo kuti tokasa kuchiva vautsvage hanizve tinongotsvaga Yesu asi inouya ngoro. Kuti ana atsvake mbuya mama vata kuti ana atsvake. Saswera mwe andikanga musi wekutanga takaswera nechi5 liter chatatotenga futi muchiredzumu ndotatakaswera nacho ini kuti ndikuzivi apo ingonzwa kuita line ndikambofungwa ndenda kumbuya azviramba vakati hazvigoni kuti uise mvura muvherisa hazvigoni vakaramba saka ndozviripo izvozvi ende pane chandibata chandakangana kuti pandazonatsoona kuti I think something is happening ende chaswa kwasi kupa theory
ina kuti mbuya vangu achofamba navanhu vachonongwa nemanhamba vanga vadzikisirwa vanhu vacho vekufamily vadzikisirwa zvigubhu zvavo nengoro yangu vaisirawo asi vadzikisirwa zvinhu zvezviya munhu wakumbirwa chingonzi wobhara tingosvitsapo afunga kuti bhara ri kuchera mvurani yenya nditi mbuya ndizvo here mbuya ndizvo makuvatazve handivati aya zvino kana iye wafunga kuti bhara rakumbira iri achindotora mvura yake yaburiswa nengoro vai vanoenda kwambuya chisari kumari kuzvidhina kuzvidhina saka akati munondoita mari nebhara rangu eya handizvezvo samuona manje kazvotodere kuti vatoti mumwe munhu unokutongoenda sure kwakuti vari kutoita mari nechinhu chakati izvo kana isu wacho tikuita zvokubatsigwa nevanhu ine mere mbuya mozviwa tichitaura nevamwe vanhu paipa vachitaurawo so saka ndofungwa vanhu vari papapa zikambani zidhona ziguru kwazvo izvo ndakangosimba hangu inyama dzakangowanda asi hana mari kungosimba koga mbuya munoona dambudziko rangu randinenge ndinaro kubva musi wekutanga muchiri kuziva pepe mati kuna asaura nyu akati ndinotouya ndikati mbuya musanyanya kuzovimba nemunhu nekuti tinogona kumumirira oti ndoya zuva rovira pamwe hauyi ogona kuti mangwana hauyi izvozvi wanga aripi waari kugadheni asi ndambozvitaura paya kuti ngasanyanya kuvimba nemunhu ndainda ndikadzoka ndikaenda ndikandodzoka kundotarira varwi vetatu ndotova kwavo zasi kuchifurati chimwe chamai vaya vakauya vaya ndatova ikoko ndokutora nechikomana chiya chavavo totoenda kugadheni vana vanotodiridza zvavo kugadheni yavo zviri sei guys nhasi tadzoka asi not in a good mood because zvakawanda zvaitika zviri regarding kana kuti zvakamaenderano nekuti tinge tichiwana mvura kuno. I think vanhu kumashure takamboita video tichitaura zvokuti tikugadzira bathroom and the reason why maybe tisingakwanisi kuenda kana kuti kunogadzira kumatsime because hakuna matsime kuno, saka chibhorani chatakanzwa sarambokuyena but it seems as if kune mufambo kuti munhu anga achienda ikokoko kunoita queue isingatombo ichindopanonwira mvura, saka vanhu vese vari kuduvire kuno uku vanochera mvura ikoko. Then unotocrossa rakata river kuna vanhu vekumhiri futi ikoko vanonochera mvura pa that same borehole kudivire kwatiri kuno uku. So that's the main issue yatiri kusangana nayo yemvura. And paiplastwa nekuswa masimenti flat iyi mufundisi ndo vaiuya nemvura. Apparently variwo busy. I called him today ndaona kuti I think I'm very desperate, so he said he will be out of town maybe kusvika kuna Monday. Literally this means kuti we will not have water panapa. Nasi mbuya kuti achisenganisira nechirungu kana munhu akabatikana anosanganisa nechirungu chimbotauraiwo ndisandaenda mberi ndoti udi chimbomhorosai vanhu ndimhorose nditi good morning vanani mashemarians. Good morning mashemarians. Tinokuchingamidzai nenguva dzinodza mangwanani nejongwe richirira vachimalavo vachiti kwacha kwaira kunze kwaidza shemarians. Tinofara zvakanaka tichisanganidza naJehovha mukati wakatiradzika zvakanaka tikamukamu zvakanaka tinaye. Saka tiri kutaura nemi vashamari nokuda kwaJesu Kristu. Amen. Saka nhau iripo nhasi ndeyekuti ambotambuya ngatimboiteka vhidhiyo kedu yedu tichitaura mamwe matambudziko pamwe asingatozivi kamwe nevanhu behind the scenes kuti it's not every time pamwe tichitofara pane toneti time kana kuti nguva tinenge tichodzimbikana pamwoyo yedu tichizama kuona kuti todii kuti zvinhu zviinde mberi. Seipapa nhau yemvura nhasi rava dhei rechinumber 3 tichizama kuti tinge tichiwana munhu anokwanisa kutibatsira nengoro. Saka ndakambozvitaura futi kuti takamboinda kune vamwe akazoti ndine china kubasa kazozi ndozokwanisa here but baba wake vaidawo contract, so angoti vabereki vangu handifungi kuti vanokwanisa kuti contract inge iripo.
then ndobva tirifeya kune munhu ari very expensive ipapapo. I don't know if it was a strategy yaiita kana kuti kwete, because isu tatanzwa nevanhu vazhinji kuti iye ndiye anochaja zviri reasonable. Saka akabva ndikabva ndatombomukumbira because panguva even yekuti tishandise kana pakuwata kuti sei tanga tisina. Saka ndakandamba ndangoti ndokumbirawo kana zvichiita ungocherero yekuti chi zvanhasi ende futi payment plan yedu inenge iri kuti wandipa madrama angu then I pay you. That's the payment plan that we have, especially pamvura. Saka because ambenga andibvunza zvese izvozvo and I'm not so sure manje kuti zvii zvikunyatsoitika. Let me put a big disclaimer because handizodi kuisa manzwi kana kuti mashoko mupfungwa mevanhu yet pamwe aso zvavari kufunga. Saka pandakazonzwa achiramba achivhunza kuti saka mapa roofing here, maplaster here, madi, I feel like ameno zvaari kutsvaga futi munhu iye. So I was like, you know what, the best thing you can do is you can visit gogo vedu woona kuti padii panhu pacho nopari kunyanya kuvhunza, because they believed kuti pamwe vanhu vamwe akamboenda rekachi, but vanhu vanenge vasinganzwisisi the situation behind kuti maybe sei vanhu vakazoenda uye pakasita nguva yakaderi pamwe imba isati yapera. Ndo chimwe chinhu ichocho. Saka definitely as a society vanhu they end up having their own theories regarding a project that will be running panguva yachoni. So no tiripo, we here to stay for good kusvika zvapera. So and also mbona feedback yake, he just went quiet. That's the first person here. The second, I think that's when I started being affected with what was going on kunoko. So nasi ndikusanganisira nechirungu so that when I'm actually communicating with you guys, it won't really affect or have a negative impact towards our gogo. Nekuti tese panguva ino kuzona taita video kudai, it means kuti pakaipa zvamira mushe. And the other day, because that first day gogo vakamukira kuma5 vachienda kunotsvaga vanhu vemangoro kuti tinge chibatsirikanawo zvakare nevanhu vatanga tiri ready to pay. But it seems as if every person anouya reason after a reason. So now I was like, you know what, maybe we'll try tomorrow. Then we tried the other people, but not me. They go vakaenda kunozama vakaenda kwese vakatoti anouya, because according to her it's like the people vanogara navo, so it means kuti vanonzwisisana pache zvavo. So inini handizozivi. So like I always tell her kuti, you know what, dzengoro we don't have to really rely on these people, because I was now seeing trend kuti these people, they will tell you kuti we're coming or we'll get back to you, but then at the end of the day they'll give you a reason what they are excusing themselves from actually trying to help us, even though we're gonna pay them. And then the other thing they check kuti mwana kana kuti zveshua ngoro yakata zvesimbi kuti, but then at the end of the day womirira kana kuti ma hours angataurwa yakuti auya azokudza response. They are not doing that. The next thing chanosonzwa nchekuti like vari kuda kuzama kutibatsira vacho kuti zvinge zvichicherwa zvichifura mwa kuti say even if we buy the bricks guys, we're gonna face the same problem. We can buy the bricks, but then if we don't have water panapa, nothing is gonna go on. Everything is gonna be on hold. Kana kuti zvese zvatongoti zvamira ndo zvazvinenge zvichireva, because kana ticha mazuva matatu tisina mvura, it means kuti panenge pakaipa. Saka vanenge vachizovaka definitely they will need water. So we have to find a solution to solve that issue. Saka second day ndo zvakaitika. Third day the same people who had promised to go here kuzoti okay we'll give you a response vozoonekwa kuti vakumagarden vozobvunzwa ko response takangomirira response, when are you coming kwatiri kuti muzotiudza kuti ndo zviripo zvakati. Mbuya ndo rakatsemuka kwakaita sei arina chingori chebrown changodero rakanaka zvaro rakanaka ose madho akanaka mambo babata aiwa unda kusei pachitange pakatsemuka papi apo pakati brown apo akanaka mazenga madho akanaka. All right. Saka
ndona sekuti ndo issue yandiri kusangana nayo handiri kuona from afar because ende zvakunzwisa tsitsi nawo because kana mbuya achimukira mazuva ese makusenseni woinda kunotsvaga vanhu vanhu vaiva voti tichakudzai asi panopera zuva vanhu vaiva kuvese vaiva kuzonosangana kuti kwaunonosangana ndofunga wakuzoudzana kuti no akamboya kwandiri and I think chazonyanyondibata nhasi nhau yekuti vanhu vangotsvanga vachitibatsira kuti tinge tienda mberi nebasa vanobva vamiswa because vanomiswa nemvura basa vanenge vada kutoita asi mvura ndo inenge yamisa saka mbuya pavanga vachienda kuti vazama kutaura nevamwe vanhu vachita follow up kuti sezvo vanhu ndakambotaura navo chiregai tiita sei ndichinonzwa kuti zvakamira sei so ini ndandangoti mbuya kanga tsvagei solution yekuti zviinde mberi even if the solution is gonna be expensive to us it's best kuti titsvage zvisinganetsi kana vengoro vese vasingachakwanisawo kuti batsira because ndofunga zvichitataura nevanhu more than 5 asi vanhu vese mwana ngoro yakafa mbuya simutovatake andivati mukuteerera ini andivira pamwe ndambokotsira alright so I think that's the issue we have right now and also munhu ozongoti response yake utovunzwa kana nemunhu ari kushanda pana kuti ko zvakazodiwa zongoti ngoro yangu yakadii haisati yansonaka izvogona zvezvechokwadi but then at least they should communicate with us so there is a communication barrier iri kuitika yacho and I literally don't know what's happening guys, that's the truth. So right now day 3 hapana chiri kuitika tikangogara pano aiko mufundisi nhasiwo nchivadzanangura ndo zviripo even because musemende maifanira kuramba muchidirwa mvura. Unfortunately hatinazokwanisa kuwana mvura yekuti musemende munge muchidirwa mvura inemere mbuya saka zvangosirawo zvakadero because we didn't have water so but I'm sure because vakaita 3 days vachidira mvura pamafloors saka hatizozivi kuti zvakazodii asi ndo zviripo izvozvi saka vangotiwo ivo havasi muchiredzi muzuva ranhasi vari kuda maybe kunana Monday if he is free he might actually bring us maybe dhamu remvura saka tazogumawo tapiwa dzimwe nhamba dzemumwe murumewo ndikana kuti mumwe mufundisi wemwewo chechi here ndofunga nerori here kuti tokwanisa kutsvaga ivo mbuya imbotaura ipapo kuti tokasira kuti ivo vautsvage hanizve tinongotsvaga yesu asi inouya ngoro kuti ana atsvake mbuya mama vata kuti ana atsvake saka nhau iripo ndeyekuti ivo manyara zvenhasi mbuya anga achifamba guys vafamba singamboiti svikandati ainaka zvanetsa zvacho zvekuti tingeikira ko iri kunzi mota yacho nekuti next door vanonzi vadhemba nditi kwandaenda vazokuti imboita izvokutsvaga mota vadhemba vati chimboita izvokutsvaga zvemota nekuti mwana wavo akamboitawo zvokudii zvokuhaya mota saka ndo zvatazoita ndobva ndapuwa nhamba tikavafurira nevanhu vacho vari kuwanga vanozivana navo saka vakati nhasi havapo vabuda muchiredzi mangwana anenge chiri chisi chavo havashandi musvondo ndopa vanozokwanisa kubatika babara saka kureva kuti nhasi mbuya nyange washeni chaiyoka I think ndichatozonoitira hangu muchiredzi kudaka ndikawana time ndisinga busy ndinoitira muchiredzi yogona kuvata iriko ichioma ndozodii ozondoitora saka ndo zviripo panguva ino nekuti takambozoswerera mwe handikanga musi wekutanga takaswera nechi5 lita tatatotenga futi muchiredzi umu ndotatakaswera nacho ini kuti bwana handikuzivi apo ingonzwa kuti kuita line ndikambofunga ndoenda kumbuya azviramba vakati hazvigoni kuti uise mvura muvherisa hazvigoni vakaramba saka ndo zviripo izvozvi ende pane chandibata chandandakangana kuti pandazonatsaona kuti I think something is happening ende chasokwanisa kupa theory ina kuti mbuya vangu vachofamba navanhu vacho vangu vane manhamba vanga vadzikisirwa vanhu vacho vekufamily vadzikisirwa zvigubhu zvavo nengoro yangu vaisirawo asi vadzikisirwa zvinhu zvezviya munhu wakumbirwa chikungonzi wobhara tingosvitsapo afunga kuti bhara riri kuchera mvurani yenyu handiti mbuya ndizvere mbuya ndizvo makuvata handivati aya zvino kana iye wafunga kuti bhara rakumbira iri achindotora mvura yake yaburiswa nengoro
vanoenda kwambuya Chisari kumari kuzvidhina kuzvidhina. Saka akati munondoita mari nebhara rangu. Eya handizvezvo. Samuona manje kazvotodere kuti watoti mumwe munhu unotongoenda sure kwakuti vari kutoita mari nechinhu chakati izvo kana isu wacho tiri kuita zvokubatsigwa nevanhu ine mhere mbuya mozviwa tichitaura nevamwe vanhu paipai vachitaurawo so saka ndofungwa vanhu vari papapa zikambani zidhonari ziguru kwazvo. Izvo indakangosimba hangu inyama dzakangowanda asana mari kungosimba koga. Saka I think ndodambudzo randiri kuona kufungwa kuti vamwe vane mari saka zvese zvongofanira kuva perfect but chandisingazivi chekuti sei tiri kushayiwa ngoro vachiita zvakadero but anyway ine isiri ngoro yedu mbuya hapana zvatingazviita ine mhere. Hapo tinotendawo. Mutenda chii? Tinotenda zvekuti ndizvezvo. Chii? Zvengoro zvedzi. Kuti kudi? Kuti ngoro saizvezvo ngoro izvezvi vachira vanoramba kavengoro vanongoti eya tichauya vasingauyi kudzikana tizoenda ipi kundokwana vadhemba tondodharikitiwa kuti ndai kumota shuwa chizofonerawo motikari chibva yabvuma kuti nomusi wesvondo. Asi mbuya munoona dambudziko rangu randirenga ndinaro kubva musi wekutanga hamuchiri kuziva pepe mati kuna asaura nyu akati ndinotouya ndikati mbuya musanyanya kuzovimba nemunhu nekuti tinogona kumumirira oti ndoya zuva rovira pamwe hauyi ogona kuti mangwana hauyi izvozvi wanga aripi waari kugadheni asi ndambozvitaura pai kuti ngasanyanya kuvimba nemunhu. Ndainda ndikadzoka ndikaenda ndikandodzoka kundotarira varwi vetatu ndotova zasi kuchifurati chimwe chamai vaya vakauya vaya ndatova ikoko ndokutora nechikomana chiya chavavo totoenda kugadheni vana vanotodiridza zvavo kugadheni yavo apa isi angomirira takangomirira voti kwai kana mazowana chinhu changu handi chiripo chokuisa mweya chiya pombi chiya chimwe chokuisa mweya chiri pataira chinonzi bhasikoro vakati magona kundesa kuda kuna vamwe bambo vaya magona kundesa indamutoisa mozosunga madhongo motora mvura ungazvida ndiani ndozvavaite saka isu tovatengera tovavigira kubvira vamwe vavo chomunhurume uya upi kwandakaenda kwokutanga kuya kwamakaenda hakona kwokutanga kwandakazoenda ini kwamaijinya vachona handakaenga taura ndikatova nomwe munhurume wavanofambidzana naye vachishanda basa vachiita kondiraki kureva kuti ye murume wakati ngavatenge chinhu ava maijinya ava ndo vane kochikari yabva chimuromo musi wavabva kutovani vakati kana vane shuwa vane shungu tengai chinhu ichi chokuisa mweya mukaisa ipapa pachinhu ichi chikaisiwapo mombombera mosunga madhongo ndotore mvura. Ikati kutanga zvino masikati ano kuzondotore mvura kuzondodini dhongi inguvai ko tasakati wavatengera chinhu ichocho chongoro yagara permanently tovabhadhara zve dhiramu rega rega todii angoti tovabhadhara hapana zvatingaita. Mbuya vanhu vari kuteka advantage yesituation yedu apa kuti hachokwadi vanombaona kuti tiri desperate ende hatina kana dodzi remvura moziva vari kunyatsa kuzviona ende vari kunyatsa handizi kundoti kudini asi ndo zviripo. Pana mwambo nditiko kuti mvura kuchera ipapo ndikataura kuti pakambocherwa mvura kapano mbuya nemere pakadii ikapera kuti pakadii apa ere apa mvura pakatombocherwa mukavunza zenge unozviziva zvepamugodhi navakomana ivavo kuchera mugodhi mavhu kutobuda ava nengura nezvidhaka zvinyoronyoro dombo ero ndo rakavhara vakomana vachona veva vandofunga kuda matsotsi nokuti vakadhura vodhura konaya vakati hatoya tozoya mvura yapera ndokinda kwakaenda mwando kwakaenda shuno vombouya zve votarira voti mugodhi wedu wakanaka asi mvura hamuna nechemukati ndokinda vakati tichauya muna Juni ndiye muna Juni kusvika nanhasi vakomana vana kuzouya
Svika izvezvi. Yeah. Mawani. Saka lekuti wangoti hanzi even pakaita dombo panongodhuka. Rinodhuka rinonzi rakaoma rinhu. Zvacho rasara iroro. Kwa rakaoma dombo iroro. Kwando rakavhara, kudhuka rinodhuka. Kwando rakavhara rikangobva iroro kuti kwetsi mvura mudenga. Ndiri vamberi. Tichana pachiverengera izvo zvifikira tokwana. Rakutokwana. Chiverengera. Asina vamba nei tisina mvura ndodambudziko guru kwazvo. Ndipapo se. Tori vamba nei madirwa edu tobavamba nei tisina mvura. Hapana mvura yekuita. Totombomirira tipuwe mvura. Asi kana iri mvura iyo mukuru wanzi inozobva kumaekera kuye neisina kuzvibhere mbiri. Handei mukanara iyekera. Ai mvura dzakachenera. Dzinotomwiwa. Saka